kusangana zvakare pachirongwa The Village pano paDestiny TV. Zita rangu ndinonzi Stella Musha. Hapana kana nguva kuno kubudiriro tu umwe murume afa achirohwa nemagetsi mushure mekunge achicheka muti. Nhasi uno mukomana ari kunzi mwana wechidiki anga ari paattachment afa ari pamusoro apo paanga achigadzira magetsi. Tataura nevagari vekunoku vati zviri kurwadza kuti havasati vatombopukuta kana misodzi yeumwe akarohwa nemagetsi zvakare iye zvinozvi poitika chito chakadai. Umwe mugari watataura naye kunoku ati zvinorwadza kuti ivo vezesa vacho vanombofamba sei nekuti kunyangwe iye abatidza magetsi. Tinoziva kuti kana ukaona akadzimwa haubatidzi usina kuziya chikonzero chaadzimirwa. Ngatinzwei vagari vachitaura. Isu ini ndatonzwawo mwana achidedzera kuti imi uye muno hanzi kune munhu atsvafu arohwa futi nemagetsi kubva ukoko kutu. Ndikati kutu kupi? Tikanzi ukoko. Tikabva tabvawo kumba kwedu bva tamhanya bva tauya tichiono tisvikawo pano tikati kutiko chamboitika. Vanhu vakutaura kuti hanzi mukomana yanga achigadzira magetsi. Saka zvaanga achigadzira magetsi vamwe vake vapedza ndobva vandobatidza magetsi uku ndopaarohwa. Tikati saka ivo vanga vasingaziva here kuti munhu uyu ningigira ari pamagetsi. Zvikanzi aiwa vanga vachiti hanzi tandakangana. Saka zvinhu zvatotichamisa kuti kudzokorera futi here muno mutu. Ende zvinhu zvandibata ende zvandirwadza. Handiri kunyepera. Muri kuti futi chii chakamboitika futi muno mutu? Last week but pasati papera week rapera 1 week. Avo vaserapo pane mukomana akakwira mumuti achicheka mapazi emuti achibva arohwa nemagetsi achibva afira ipapo futi. Sezvakangoita mukomana uyu. Nomafira aita futi mukomana nomafira akaitira mukomana kuseri uku. Hapana 2 weeks dzavo. Hapana kana 2 weeks. Saka zviri kutinetsa kuti muarea imwe chete vanhu vari kuramba kuita zvinhu zvimwe chete here. Chii chamunofunga mumi kuti chingaitwe nekuti upenyu huviri hwarasika vana vevanhu vari kurohwa nemagetsi pamwe vamwe vatori ana saimba vari kurohwa nemagetsi zvii zvingaitwe kuti upenyu huchengetedzeke? Tida kuti vanhu vabatsirane kuti chii chingaitwe pakati pezesa necommunity vaudzane zvinhu zvinyatsomira zvakanaka because vanhu vapenyu vatofa. Vanga vasina tariso mumbaba kana vane vana kumba vanga vachitoti dedi vachadini vachadzoka but hapana munhu adzoka kumba. Zvinhu zvitoda kuti vanhu vezesa necommunity nemapurisa vaone kuti vangagadzirisa mutemo upi wekuti munhu asakwira pamagetsi kana pamiti inenge yakabatira magetsi. Iko zvinezvi kunwa kwakutodoka. Zvaitika nguvai nekuti nanhasi tichiri kuona mutumbi wemurume uyu uchiripo parohwa nemagetsi. Isi tazvinzwa kuma2 patazvinzwa ndobva tatouyawo kuno. Mungazive here kuti chii chingave chaita kuti kusvika naiye zvino izvi vasati vabvisa nekuti zvinezvi tiri kuona kunyangwe vana vadiki diki chaivo vari kuuya vachingoona munhu akarembera. Hatisumbozivawo kuti chii chiri kukonzesa kuti munhu abviswe asabviswe. Hatisumboziva because mapurisa atozongouyawo tapani. Tauyawo tiri kuona muri pakati pemhomho yevanhu vakamira pane munhu arohwa nemagetsi. Chii chamurida kutaura zvaitika kuno kubudiriro? Ichi chiitiko chakadai so chinorwadza. Zvinhu zviri kurwadza mubudiriro nekuti last week kune mumwe akabva kunorohwa futi nemagetsi. Zvinhu izvi zviri kurwadza. Like se uyu ari kunzi mwana anga achiri paattachment. Atobva kwamutoko asi wemuno muHarare. Saka zvinhu zviri kurwadza even kana family yacho pavanozvinzwa kuti mwana aenda kuchikoro mozongonzwa kunzi mwana adzoka kusisina. Zvinhu zvinorwadza hazvitambiriki. Zviri kurwadza. Chitiko chacho chiri kurwadza hatidi kunyepa. Zvinhu zvinorwadza tiri kushaya kuti todii nechitiko chakadai moyo yatsemuka. Zviri kurwadza. Mambonzwa here kuti zvafamba sei nekuti zvichitaurika zviri kunzi munhu anotoshanda kumagetsi pane zvamambonzwa kuti zviri kunzi zvafamba sei? Hatina zvizere chokwadi chizere chatanyasonzwa asi zvamuri kureva izvi ndozvatangonzwa kuti mwana anga ari pachikoro achiita maattachments ake saka ane zvaanga achiita pamagetsi asi sekureva kwaita tete tiri kurwadziwa sevagari vemuno mubudiriro nekuti like ini ndakazvimiririra murume akabva kufira mumuti 2 weeks ago taigara naye
saka zvinotirwadza tatisati takanganwa pamusoro pemurume akashaya uyu akabva kunovigwa kumusha kwake kuchifu manje apa. Saka tiona chimwe chitiko chakadai hatichanzwisisa kuti dambudziko rinesu vanhu here kana kuti rine vanhu vezesa, hatichanzwisisi. Saka hatitori paconfusion kuona chitiko chakadai, asi zvizere chaizvo pane zvaitika patinya kunyatsonzwa nekuti vanhu vari ngotaurawo zvakasiyana siyana. Asi sevagari vemuno takutotya kana kuona tambo dzemagetsi tinovashandisa mudzimba but hatichanzwisise. Nesuwo life yedu takuona kunge iri panjodzi nezvo zvatinoona izvi. Uyu kana anga ari paattachment zviro kuti vanga vari pabasa, kana magetsi achibatwa hapana here pavanodzima kana kudhingura kuti vaone kushanda pozobatidzwa vapedzi? Sekunzwa kwatinosiita isusu hedu hatina ruzivo rwakazara sevanhu vasingashandi kuzesa, asi tinonzwa sekuti zvinonzi vanofanirwa kunge paine munhu anomonita kuti kana magetsi achinge adzimwa pana anotarisa kuti vapedza here vari kugadzira vacho wozobatidza. Hatisizive hedu kuti process yavo kana procedure yavo inofamba sei, asi nekunzwa kwatinoita vanofanirwa kuti kana vodzima vanhu vari panzvimbo, tikatarisa semujurahoro medu umu munowanda maanodzima nemaanobatidzwa munogara mune masecurity nguva dzese, hapagari pasina munhu. Zvazvinoreva ndezvekuti zviri pachena kuti pavanouya vachidzima magetsi vachisevhisa muarea, ofisa vari panzvimbo vanofanira kunge vachitoziva kuti magetsi pari zvino adzimwa pari kugadzirwa line rakati, then anozobatidzwa, uye nekuziva kuti adzimwa nananhingi achauya achibatidzwa nananhingi. Uye nestatement yatiri kunzwa yekuti mumwe wasvika achibatidza, zviri kushamisa kuti dzidzo yavo vakanyatsoitirepi chaizvo yekuti kana iwo wasvika magetsi akadzima kunyange mumba chaimo tinodzidziswa kuti ukanosvika ukaona breka rakadzima hausvike uchibatidza usingazivi kuti mumba muri kuitwei. Saka tiri kushamisika kuti ruzivo rwacho ruri papi, unyanzvi wacho uri papi hwevanhu vezesa, upenyu hwedu uri panjodzi. Vatata navo vataura futi zvakasimba pamusoro pekupfeka hembe dzebasa, nekuti mukomana uyo ari kunzi haana kupfeka zvinodzivirira, haana kana magloves, haana kana masafety shoe, zvinova zvinhu zvekuti pamwe zvaikwanisa kunge zvamubatsira nguva yabatidzwa magetsi iyoyi. Mama, tiri kuona imi muri pakati pevanhu, pamhomho yevanhu yakaungana, pane munhu atori mudenga kutaura kunoku arohwa nemagetsi. Imi manzwa kuti zvafamba sei, zvaitika nguva iyi? Tangonzwa kuti munhu anga ari mwana wechikoro angauya kubasa ari as a subcontractor, zvauya kubasa as a subcontractor arohwa nemagetsi. Asi isu semaonero ataitawo zesa ipapo yatadza basa, nokuti munhu anozokwira papo remagetsi sei asina proper protective magias. Kumutarisa kwatamuita anga ane mateki chaiwo, anga asina safety shoe, anga asina magloves mumaoko, handiti? Saka izvozvo zvinhu zvokuti munhu asati akwira papo zese anofanirwa kukonzida kuti chero ari macontractors ngaanga ane zvinhu zvakadi zvakakwana. Saka isusu blame tiri kuipa kuzesa, uye chiitiko ichi chiri chiitiko chinosuwisa nekuti akazike kutanga zviitika. Masvondo apera pane chiitiko chakadaro chiri kunzi chakaitika futi muno mubudiriro. Saka tinohwa kusurukirwa sevagari vemubudiriro kuti ko zvinhu zvacho zviri kumbofamba sei. Teta kuti zesa yacho bheta isauye zvayo tigare tine masola, nokuti zvayatopedza vanhu zesa yacho. Saka zvinotisuwisa sevagari vemubudiriro, nokuti ipapa mwana wechikoro anenge ane vanenge achichengetawo mwana ongonzi aoma pamusoro pemapore magetsi. Zvinhu zvinosuwisa zvekutodaro. Saka tiri kuti zesa ngaigadzirise maprocedures avo ebasa. Wani munhu achikwira pamusoro pepore magetsi ngaanga ane proper protective clothing, handiti? Two, macontractors avo ngavamaverify kuti vaone kuti vane zvinhu zvakakwana here asati akwira papore remagetsi. Then communication pakati pevashandi, munhu paanokwira pamusoro pemagetsi umwe hafanirwi kuita oni magetsi umwe achiri pamusoro pemagetsi, vanofanirwa kuita proper communication skills, because pakashaya communication ndo panozoitika zviitiko zvinosuwisa kudai. Iye zvinoizvi mama, tiri kuona vana vadiki diki, vamwe vakatoberwa kumusana, vana vadiki vari kuuya kuzoona munhu pachishona toti chitunha chiri chakarembera pamusoro. Munoda kuti kudii kuvabereki vari kusiya vana vachiuya kuzoona zvinhu zvakadai? Tinoti isusu pachivanhu chedu chaipo zvinhu zvinototi hazvitendweri kuti mwana mudiki asvike pane chitunha. Vabereki vanokwerera kutsiura vana kuti vana vasaende panzvimbo dzakadai.
nokuti mwana anogona kungotakura nemhepo dzenzvimbo asvika panzvimbo ipapo ende pepose yekuti mwana asvike panenge pane chitunha ndeyei mwana anofanirwa kudzingwa panzvimbo dzakadaro hazvisi zvinhu zvatinokurudzira sevabereki. Tataura nemurume ari mukomiti yenge ichita kuti kunokwishwe magetsi uyo nekuda kwebasa rake watisiri kuburitsa chiso ati iye atotengera vakomana ava sadza mukomana uyu atozorohwa nemagetsi iye ari pedyo zvinova zvinhu zviri kumubata zvakanyanya ngatinzwei vachitaura. Ini ndiri mugari wemuno ende ndanga nditori part and parcel vanhu vanga vachitiite magetsi aya ndiri muexecutive so zvaitika ndezvokuti vana basa ravo vatanga kusenseni zvokudai muchiona tambo dzavo saka vanenge vatopedza zvekumaraundi 11 vachibva vagara vachiti tinoda kuti tiite sei titamirira shutdown yezesa kuti vatidzimirewo magetsi. So pazouya mudzi webasa ndobva asvika aibva aona vakomana ndobva atondikumbira wakati atiperekedzei tiende toda kuti tinoenda pazesa tinoita sei tinokumbira kuti vatidzimirewo magetsi tiite sei tiite basa. So taenda ikoko tasvika kuya vezesawo vakabva ati zvechokwadi handei vakabva vauya tangosvika vasvika vatamira ivo vauya vakatendera vakaenda kune kwavanodzimira magetsi nguva diki tazona vauya vachibva vapaka mota yavo zvanzi achiita henyu basa renyu imimi kana maita basa renyu kana mapedza munozotifonera vari kutaura nani nemuridzi webasa contractor abva ati all right it's okay ndinoita sei ndinokufonerai kana mapedza. So ndandingori muno ndatozokwidza ndichienda pamusoro apa pane katakishop karapa ndichosvika ndidai ndasangana neimwe mota yezesa ndichida kutopinda muzesa muyamemo ndatarisa kuti ndichiona ndiye muchinda here atidzimira magetsi ndaona kuti asi but ndati ungabvunze vanhu vanoziva basa ravo hazvingaitika zviya zvokuti ungamutaura kuti pane vanhu varikuita basa apa here aiwa vanofanira vave newei yavo yavanoita sei yavanokomunicata pazvinhu zvavo. Saka titori ipapo tikutotaura ndopananzwa magetsi ndikucheuka ndiona mukomana ndopandavadeiwa muri kuona ari apa ari kuita sei ari ku magetsi nguva diki abva atorezuka sezvaangori paningipo pepe ndati ndinatozomhanya kuenda pazesa ndinonokera ko muri kubatidza magetsi hamusi kuziva here kuti mune laini rikuti vachibasa mauraya vana vevanhu apa ndati ndichiona kunga vanhu vaviri ndopazobuda kuti vanhu iye mukomana ndobva azomhanya ndobva adzima anenge aripo mukomana wacho anga achibatidza magetsi aya ndomaitikira zvaita sei abatidza magetsi anga asingashandi nevakomana ava. Ipapo ndatomubvunzawo ndikati ko iwewe wabatidza magetsi ko wambotsvagawo chikonzero chekuti adzimwa nani because mese ndaona kuti iwe une mota yezesa auya ane mota yezesa wambotsvagawo here kuti ndiani adzima kaadzimmirei haana chazokwanisa kupinda anga kuti imhepo but munhu anga angota saizvozvo zvichireva kuti apa iye munhu adzima anga asiri pati yevanhu vari kugadzira kunoko abatidza uyu kana abva nepa hatizive asi adzima atouya akarakidzwa basa rinoda kuitwa atoriona ndo basa rinoda kuitwa apa rinoita kuti magetsi adzimwe because havaigona kushanda magetsi ari live apa saka iye atoona toda kuti atotsanangurwa nemuridzi webasa akati toda kubvisa magetsi apa toisa apa saka ndo zvataita kuti tiite sei tidzime magetsi ndobva mawirira ndokudzima kwaita magetsi uyo azobatidza kuti abva nekupandisa kuti abva neku zvakubatai sei nekuti muri kuti imimi vakomana matoona vachishanda mukaona vagara pasi iye zvino izvi mwanakomana aikona kutoti vakomana ndini ndatovatengera sadza ndarwadzirwa zvokuti kana patime yandatomboenda ndatomboda kurova nikirini mchinda ndazozvidzora kuti but munhu atodi atofa zvake ndazomuti ora uchaita sei kana wanga uchida kusaboteja mumwe wako kana munhu adai uchaita sei that's my question ndamubvunza ini uchadii nemunhu adaiwo umwe waurayisa mwana wemunhu manje chaandipindura ati imhepo anzi imhepo ndozvaandipindura ikoko kuzesa uko havana protocol here yekuti adzima ndiye anozobatidza iwe ukaona pakadzimwa haubatidzi ipapo handinganyepa handisenze kuzesa ndatomubvunzawo ndikati iwo ukaona padzimwa haufanira kuti uzive kuti adzima wadzimirei kana unongobatidza
for the sake yekuti wangobatidza kuti waona kuti akadzimwa. Hamunawo chinoratidza kuti kuti ameno kuti hamunawo chamunogona kuziva kuti kana munhu adzimwa uyu kuti aratidza kuti line rine danger pamwe muri kushandwa. Handisi hangu wekuzesa handina zvandoziva. Saka handinati handingavapinduriri. Mungazive here vanhu vauya vari kushanda kuti vaedze kubvisa mutumbi wemukomana nekuti iye zvinezvi tanzwa kuti pato nenguva yakareba mwana ari padenga. Nguva yati rebei because kana ndichiyeuka zvaitika kuma3. Saka itangofunga because hatina nguva, just over the road last week takati nechiitiko chakadaro pakabatwa mumwe ndofunga kana muri vatoriwe nawo akabatwa ari mumutu ndeapo pamberi apa hapana kana 100 meters away from here. Saka tangoona musoro takazoona pakauya ve-fire brigade vauya ava nenhingirikini. Saka tatongoona pamwe zvaya fire brigade vanhu vakuda sei vakuburisa kuti zouti panodiwa kuti chii baburutswe. Handingazive munhu anga achindifonera apa ndiye contractor murudzwei webasa achitobvunzwa kuti zvaita sei zvamira sei because ati inini handikwanisi anenge vano kakukama sort of nemwana afa uyu because ava varidzi vebasa vanobva kwaMutoko havashandire vanouya kuzoita mabasa kuno. Saka ati handigoni kunguti ndiite vabereki vemwana kuti ndiite vekufonera beta ndiende ndinotaura ndii pai paground ndosaka asiri panapa atomhanya kuti anotaurira vabereki iye kwete kuzvepafoni kuti avoid kuti pamwe vanozosona pasocial media kana chichi atanga vataura kuti andozvatsaona yawira mwana wavo zvichireva kuti zvichida pamwe ndiye akatoti vakomana hende yekubasa akatoriwo vekumusha kuti ashande navo. Ikona kuti aiwa iye atoya navo nhasi vakomana ava vanombogarazve manzwiro andaita handisingati ndiri paumbo vanenge vamwe vacho pane sacontract anenge anombopiwa vana ve vanenge vari muzvidzidzo zvavo zviya kuti vaite mapracticals handisingazoti uyu mumwe wacho here kana kuti chi but ndo manzwiro andaita. Saka vatobva kwaMutoko havana kubva muno muHarare vana. Pane mukomana ati iye atoona paroverwa murume uyu nemagetsi pachibaka moto uye pakuzotaurika zvikuratidza kuti kune vamwe vanga vachigadzirwawo kumwe vanga vagara vadzima magetsi ndo vaitanga vazoenda kunobatidza vasingazivi kuti kune vamwe zvakare vanga vachiri pamusoro. Ini ndachitobva kubudiriro 4 ndichitotengesa bhutsu dzangu. Saka ndichava kuti pfuurei pabridge apo. Saka pane vanhu veziisa vanga vari apo. Ndobva ndaona light patamba. Ndobva ndabvunza vanhu veziisa ndikati asi magetsi anoshanda achiweredwa here zvikanzi aiwa pane munhu anga ari papowa apa but isusu tasiri kuziisa kuti achitogadzira panapa. Saka patapedza kugadzira mumwe wedu atoti tichisuduruka inde akuenda nodii kunobatidza. Saka ndatokwidza navo ndikatoya navo vakatosvika apo vakazodzokera zvavo vachiti awa pamwe vanga vasina kuita communication yakanaka information vanga vasina kunatsoita communicata nevari kuku. Saka zvekuti gad hanzi patobatidzwa atoti wabatidza magetsi pane munhu ari padenga. Saka pane anga ari papa amene anonzi kefe here kudidi ndiye anga achinzi angaudzwa kunzi taakuita sei tidzimirewo magetsi apa already anga akadzimwa kudhara neava vanga vachigadzira uku. Saka ava manje ava uyu angosezeo anga agara akadzimwa haana kutaura kuti dzimai kana kucommunicata navo kuti kana mapedza pane munhu ari padenga vabatidza kuhariwa nemagetsi ari pa. Zvichireva kuti mukuwasha muri kuti imimi paita chikwata chiviri chezesa changa chichigadzira. Okay, vanga asiri kugadzira ndewe kunoku. Iye aenda kunobata siri wabatidza ndewabva ko kevi wekunoku kevi yaita nezvei ndewezesa neno zvemawo zvinhu zvacho zvitinzwisisike because anga achinaye wacho chaminu chairman wemunomo wanga ainaye wacho anga achitotitaura naye kevi tikamutidzima magetsi. Kevi wacho paatodzoka apamubvunza akati kuenda uyu ari mudhara ati green aparapo kanzi kwave kevi tari kuti dzimai magetsi vano makubatidza magetsi munhu ari pamusoro sei kanzi paita lack of communication wangopedza kubasa ravo bva vatirega tinodii tinobatidza. Vanhu vari kutaura panapa vari kuti mukomana wechidiki anga atori paattachment. Iwe tiri kuona uri mukomana wechidiki zvakubata sei kuziva kuti mwana uyu anga choti ndikugadzira remangwana wangu ndiri kudzidzira basa. Safety first pabasa rinakaita remagetsi because papa haana kana maglovhos
akatopfeka masilika nakana safety yaakapfeka yekuti anoona. Saka sometimes kana uchiita mabasa anokuwadza yanda safety first usati watanga kuita zvauri kuita. Ndo zvakakosha izvo. Tanzwa isusu kunzi kunoku hapana kana nguva yakareba paine mumwe futi akarohwa nemagetsi kunoku. Akarohwa kumhiri uku, kumhiri kwerodhi ikoku achitema muti. Hanzi iye musoro akatorohwa ndanditori apa pane shabhini baba takatoendapo. Zvinzi atotaura kuti ndiri kugwinwa. Zvikadzidzika akanzi handonzwa kupera simba. Tozodai munhu akuzivi. Akarohwerwa pamhiri pava kusombori kure sei padhuzedhuza. Marairo iri pamhiri pava ndopakarohwerwa nemagetsi. Kuona mutumbi wemunhu wakarembera mudenga, vana vadiki vanga varipo vachiwokera, zvinova zvinhu zvisingafanirwi kunge zvichiitwa. Zita rangu ndinonzi Stella Mumusha. Musakanganwe kuita subscribe.